Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo, uye zvekare ndikuda kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Zvaizvezvi I have recently discovered kuti I am pregnant. Apa ndakabva mukurambana nemurume. Nhumbu iyi mukoma haisi yemurume wangu. Zvakaitika ndezvekudai so. Nemurume wangu tanga tigere zvedu muno muSouth Africa zvakanaka, but taimbopota tichinetsana, but not at all the times. So inini ndine umwe muIndia uyo wandinoshandira, saka muIndia uyu ane shamwari yake muChina, vose vari two vane wholesale, saka vanopota vachiva kuzoita mabusiness meetings avo pamba pemuIndia uyu. So nerimwe zuva painge pasina mukadzi wemuIndia nevana vainge vaenda somewhere else, saka muChinese uya akazouya ndokubva vazotanga kuita a business meeting. Then boss vangu vakabva vazodavira phone call ndokubva vabuda panze paya vachitaura nemunhu wavainge vachitaura naye. Zvino ndakazoti ndasara nemuChina uya ini ndainge ndichita basa rangu. Then akabva azondikumbira mafone numbers angu. Akati andikumbira mafone numbers angu ndikabva ndamupa, akabva adouble checka kuti zveshuwa ainge ari manamba echokwadi ndokundisendera text message kuWhatsApp. Ndikabva ndati zvimwe kuda ainge achida kuzoti ndipote ndichimuitira mapeace job. Ndainge ndisina kana kumbofungidzira kuti murume uyu angasvika pakundipfimba. Usiku hwacho ndakazopinda bhizi hama dzangu ndichingowandisa foni ndisingadi kuti murume ange achizondibatira mamessages, because tainge tiri vanhu vekuti taibatirana mafoni at any given moment. Zvadaro muChina uya akaramba ava kungondinetsa achiti ndinokuda. Ndakabva ndati ini ndine murume wangu. Akabva ati alright, zvawandiramba ndava kukupa mari. Saka akabva azondiitira ma-e-wallet anokwana iwo kuita 8 mukoma. Ndokubva ndatoona kutoti mari yose ainge andipa yainge ichikwana iyo kuita 8,000. Ndakazopinda busy the next day, kana kubasa handina, ndichiti ndikaenda pachiATM cheFNB ndoburitsa paNetbank kuzosvika ndichiburitsa 8,000 rands yose iya yandokubva ndadzoka nayo kumba. Ndikabva ndati thank you very much. Akabva anditi ndinokuda mukoma, nekuda kwemari ndakabva ndabvuma. Ndakangoti ndabvuma akabva ati I want to spend the night with you, and ndinozviziva kuti iwewe unewo zvimwe zvaunodawo muupenyu hwako, ndiudze ndinokuitira. Ndikabva ndatongomudzawo nhamo dzangu. Akabva ati I won't solve all of those problems in one night, but if you are faithful one by one I can try to solve your problems. Saka takabva tazoenda tikabva tanorara kuhotel. That was the first time ndikanyepera murume wangu kuti ndainge ndichida kuenda kuChoto, ndokubva ndanorara kuhotel naye muChina uya. Saka iye akabva auya nezvimwe zvimatest kit, akanditesta kuti handina siki here, handina HIV here. Akabva azorara neni pasina kumboshandisirana dziviriro. Zvino mukoma ndakachibva ndachizotanga kunetsana nemurume, because ainge ava kuda kungogara akandigadha muChina uyu. Apa kumba ndainge ndisingadi futi kuti murume ange achindibata. Ndainge ndava kutoona sekunge murume anotondisemesa. Zvadaro ndo patakabva tazorambana nemurume. Ndichinorambana nemurume, then muChina uyu akabva anditsvakira kumwe kwekuti ndinge ndichigara, kwekuti anouya paanodira, but muChina uyu ane mudzimai wake. So I then discovered kuti ndine pamuviri. So far muChina uyu handisati ndamuudza kuti ndine pamuviri. Ndokusaka ndauya kwamuri mukoma kuti munge muchindibatsirawo. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Ndoita sei nenhumbu iyi? Ndomuudza here muChina uyu kuti ndine pamuviri pake, kana kuti ndobvisa? Ndanga ndisiri kuda kuzozvara mwana mukoma wekuti anenge ari a black Chinese. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma azvo vedu we. Pakaipa for the love of money. Asi musabvisa nhumbu iyoyo, nekuti zvinhu izvi pamakazviita hamuna kubatwa chibharo. You knew what you were doing muchienda kunosangana naye murume uyu wekuChina. Saka mwana wenyu kana akabuda muchiti achabuda ari a black Chinese, he is still a human being created by God. Saka you do not have to do an abortion, nekuti munenge mava kutoita chivi. Saka ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.
Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndava ne3 years kubva zvandakaromba. Mukomana chindoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika mushure mekunge ndazodanana neumwe musikana. Nemusikana uyu takangosangana kunzvimbo kwemafaro ndokubva ndatanga kumutengera mabhiya paya. Chandainge ndakafarira paari ndechekuti iye aiva munhu airakidza kuti kutamba chaiko aigona. Ndikabva ndangotanga kuimagina kuti nekutamba kwese uko kwaari kuita kokuzonzi kana tava mumachira angandiiteiko mwana uyu, but ndichinojaja nezera rake ndingangoti maybe ainge ari kuma20 or 20 years. So ndikabva ndamutanga kumutengera mabhiya iye ndokubva akabira. So mwana uyu ndakabva ndazomunyengerera even though akandiudza kuti ainge aine boyfriend yake yaainge auya nayo kunzvimbo ikoko kwemafaro. Ndokubva ndazomuti no man, handei ndinokwanisa kukupa mari. Saka ndakabva ndazomubhuka for all night long. Mwana uyu ndakabva ndazonomuitira kutsinye, ndikabva ndazonomurarisa nenyoka yangu. Zvino mwana uyu mukoma atambudzika, akatombosvika pakundinetsa achiti ndinokumbirawo kuti munge muchindipa mari because kune kumwe kwandakanzwa kuti kana ndikaenda ikoko ndinokwanisa kunobatsirwa. Ndikabva ndamunyima mari iya. Ende mushure mekunge ndarara naye kahwani akabva ati ainge ava kunzwa kuda kundida. Ndikabva ndamuramba, ndikabva ndati kwete handikwanise zvaizvezvi because ndine imwe girlfriend yangu yandiinayo. It was just a one night stand yatakaita. Komanashe mwana uyu anondirwadza because ane mamwe matambudziko awo aanosangana nawo mulife make because nyoka iyi yakabva yazonosiya tsvina muchibereko make. Iye achinotaura neni akabva ati anorwadziwa sekunge munhu ane maacids achimonyororwa mudumbu, but ndinozviziva kuti itsvina yaya yakanosiwa muchibereko make inomurwadza. Chinongodiwa ndechekuti tsvina iyoyo kana akawana chiremba anozvigona obva anosuka chibereko chake then anobva aita right. So ndo imwe incident iyoyo. Ini mukoma kuromba kwangu ndakaromba nevabereki vangu vose vari vaviri vakashayika, but it is a very long story. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Pamba patinogara pane umwe mufesi uyo anopota achipiwa motikari nemurungu. Imotikari yavanoshandisa kubasa, anoshandawo muconstruction, saka yakaita pick up. Zvino mukomanashi ndakabva ndachizotaurawo nezvimwe zvovakomana zvivana nyaupe. Ndikabva ndazviudza kuti ndainge ndichida bhatiri, saka zvakabva zvazouya ndokubva zvazoba bhatiri, zvikabva zvanditengesera bhatiri iroro. Murume uyo mukoma akazotobatirwa mari yebhatiri iroro nemurungu, but chaasina kuziva ndechekuti ini ndini ndainge ndakatoronga dhiri racho. Ndakangozviitawo because ndainge ndichida bhatiri riri bho. Ndikatoona kutoti motikari iyi pamotikari iyoyo ndo pandaikwanisa kuwana bhatiri rekuti ndinge ndichizoshandisa kumusha. Ndiyo confession yangu iyo mukoma. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Something is bothering me. Inini ndiri murume who is aged 38. Ndakangosanganawo nevamwe amai pane rimwe group rinoita zvemusic. After vakumbira music yeimwe church, ndikati who is this anokumbira music iyi. Ndaiva nayo music yacho ndikaisa kuinbox kwavo. Ndakaita view profile pic. Amai vainge vakanaka ivavo, kunaka zvekunaka. Ukavaona unoti zvimwe ndezvepafoni. Takazoramba tichitaura kusvika tava kudanana tichisenderana iwawa mapic. That was April 2023. December 2023 ndipo pavakazouya kuno kuHarare kubva kunzvimbo yavaigara. Saka pandakati mirai pakadai kuitira kuvaita pick up nemota, ndava kusvika robot rakaita red. Ndakamira paya observing zvangu. Pakaita varume 2 vakasvika nepo vakataurirana kukumbira manumbers. Akaratidza kuti akaramba. Takatorana paya tikaenda kulodge. Mukoma, that lady is very beautiful. Waist iyi yakaita kunge zingizi, kuzoti mahips apa mutsvuku. Murume wese anomuona anotongocheuka.
takaita zvatakaita ndikanomukwidza. Takaramba tichitaura only to find out kuti tinopinda chechi imwe chete kumusha ikoko. Ini handiwanzo kuenda zvangu kumusha. Saka 2024 muna August akandifonera neimwe nhamba achiti ainge abatirwa mamessages angu naye, yet message yacho ndainge ndakangoti hai ndarara nenzara kuno ndanyimwa. Iye achibva ati wakaura. Ndiwo mamessages andakataura after ndaisataura naye. She was too demanding, aida mari too much. Habi hasati atumira this and that. Ndaiisa mari paEcoCash kusvika ndazoti enough. Saka message iyi yakati yabatwa akatorambwa. Now ava kundipa pressure yekuti ndiroore let's stay together. Ndivo wakaparadza imba yangu. Naizviriko here izvozvo? Shiri ine muririro wayo inoregedza here? Ndakamubvunza akati it was cause Habi was abusive. Aisada ndibude panze, aisada ndiende pamashops, plus aisiya mumba musina chikafu. Inini I can't, I am married. Kaini ndini ndikamugona here nekuti akanyanyisa kunaka? Ndinganzi ndaita hutsinye here pakadai? Post for me, notify me when you have post these things. Life mahwani. Vakabva vatumidzira imwe message yekuti ndakambobatiswa sikarudzi naambuya mukadzi waTsano, inini ndikavabatisawo yangu. I think kugadzirwa kwatakatoitwa family yose, hatirambwi nevakadzi, kutonyengwa chaiko nevakadzi. Ndaimbofunga kuti maybe it is because of mamwe mastories andinonyora, but to my surprise mostly ndinonyengwa nevakadzi vevanhu. Uyu she is so desperate. I don't know kuti rudo here kuda kuwana muchengeti. Anototi hande unondisarukawo. Once ndamudaro I am afraid kuti that union inozondiurayisira mukadzi asina chaanoziva. She is very beautiful and not to marry. Unogara uine stress kubasa. That's why murume wacho aisamubvumidza kuenda kumashops. I don't know how to run away from it. I feel I am trapped. Recently kwakauya vaprofita kumba kwavo vaigadzirisawo zvefamily yavo. Aiti akaudzwa kunzi murume wemunhu wamuri kudanana naye mukangorara mese chete muchaita nhumbu, but achakuchengetai, hapana chamuchashaya. To my surprise akataura zvese pamusoro pangu kuti mukuru kubasa kwake, anototambirisawo vamwe. Ana baba vane mari, ane motikari yakadai, exactly my car. Apa aiziva private yandaifamba nayo. Now anga ava kutaura zvepick up. Saka iye ari kuda kuzadzisa chiprofita. I am afraid to be trapped in a love triangle. Most of the men vanotora vakadzi vaviri vanogomisidzira vazodona. Dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini murume wangu anoitawo zvemusic, but nyaya iripo ndeyekuti inini zvemusic handizvifarire. And ndo zvandava kutoona sekunge zvava kuda kunondiparadzira marriage yangu mukomanashi, because anogara achingoita izvozvo zvemusic kana ari mumba. Anenge akangoisa maheadphone ake achiteerera mabeats avo avanotumidzirana mumagrupu mavo, achiti ndiri busy ndiri kunyora music. Dzimwe nguva munhu achizonopinda mumachira dzinenge dzatova kuma1 am. Worst of all, kubva zvaakazotenga laptop yake nezvemaheadphone anenge achirekodha pachilaptop achiti ari kuriyesa kuitira kuti kana akazoenda kustudio asazonotambisa nguva yaproducer. Zvino mukomanashi inini zvemusic izvi akazozvitanga mushure mekunge taroorana. Dai ndakaziva kuti iye anoda kuzova amusician, ndingadai ndisina kana kumbogara ndakabvuma, because ndinoona sekunge vanhu ava vanoita zvemusic zvine kachirombe mukati, because havasi vose vanozoita famous. Hama dzangu ndibatsireiwo, ndoramba here murume, ndodhivosa here apa takabva mukuchata, and it has been giving me a lot of pain zvekuti ndava kutosvika pakutanga and now I regret, because nekuda kwemastress ndakazosvika pakunotsvaka ex yangu kuFacebook, but hatisati zvedu tatanga kutaura kuWhatsApp. Ndakangomutumidzira friend request, iye akabva azoaccepta friend request yangu iya, but vanhurume munongovaziva. Saka pandava kutya kuti sezvo ari iye munhu wekuti kana ndiine mastresses angu awo andinenge ndiinawo ndinobva ndamuudza, ndava kutya kuti one thing is going to lead to another. Ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Munobvumirana navo here kuti anzi vanhu vanoita zvemusic marombe? Ini I think kuti that is just a wrong and backward thinking. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini ndakaita chivi mukoma cause ndine mwana wehanzvadzi yangu akazoti nguva yake kuti ange achiroorwa yasvika. Ndakabva ndazomupa mweya uyo unomuteverera kusvika pari zvino. Iko zvino ava ne28 years mwana wehanzvadzi yangu akaroorwa apo paainge achiri ne25 years and she has stayed in that marriage. She is just childless. So kuti ndinge ndichizokwanisa kumuhwina zvandakaita ndezvekudai, pane umwe mucheka uyo watinoshandisa kuchechi kwedu kana kuri kunzi tinenge tichida kuona kuti uyo anenge aroorwa achiri mhandara here. Saka mucheka uyu unenge wakaita white. Saka savatete, it is your responsibility kuti unge uchizoutenga ende uye zvekare ndiwe unouwaridza. So ndakabva ndatenga mucheka uya. Saka ndakatoutenga kubva zvandakaziva kuti ainge ava nemunhu wake ainge ari serious. Ndokubva ndazonougadzirisa mucheka uya. Ndainge ndakangouchengeta mumba, then nguva yacho yakazoti yakwana ndikabva ndapiwa mari yekuti ndinge ndichienda kunotenga mucheka uya, but I then pretended as if ndainge ndakaenda ndikanoutenga, but ndakabva ndazobuditsa uyo wandainge ndakagara ndakagadzirisa kudhara kun'anga. Ndokubva ndazouwaridza mushure mekunge varoorana zvavo vakaita zvavakaita. Saka mukoma ndakagara ndatoisa chituko pamusoro peupenyu hwake from that very first night in her marriage kusvika pari zvino. Mukoma, mucheka iwoyo ndiwo unokonzeresa kuti asakwanisa kubatira pamuviri. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vatete. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.